Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tiri kuramba tichikupai zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe pano paABTN News, Africa and Beyond Television Network. Bato reZANU PF ropomera vasevya Kasukuwere kuva ngochani. Izvi zvakataurwa navagarwe pamusangano wavakaita kwaMurewa. Izvi zvinoratidza kuti vanhu vari kutya sarudzo, vanhu vari kutya defeat iyo yavari kuitwa naVanelson Chamisa. Asi sezvo vaKasukuwere vari kupatsanura voti yeZANU PF, izvi zvapinza chando mumusangano uyu. Regai tinzwe vagarwe vachitaura. Pavakarambana nemurungu iyeye padivorce settlement, Kasukuwere akasirwa marori nemurungu iyeye. Bvunzai vanofamba naye vanokutaurirai muDarwin. Pasi nengochani. Vanonzvera zvematongerwo enyika vanoti mashoko aya akataurwa navagarwe anoratidza kuti bato reZANU PF pamwechete neutungamiri hwaro vari kutya sarudzo dzichaitika mugore ra2023, sezvo vachiziva kuti Kasukuwere ari kuuya kuzotora mavhotsi mashoma avagara vainawo kuZANU PF vobva vagorirana pakati nepakati, ukuwo vaChamisa vachisara vane mavhota avo eruzhinji nekuda kwekuti vanhu vaneta uye vanhu havachada kuramba vachibiridzirwa. Bato reZANU PF riri kuzikanwa nembiri yekurova uye kutyichidzira uye kurambidza marali eopposition munyika yeZimbabwe, uye vari kurwisa vaKasukuwere mudare redziMoshari High Court, apo pavari kuedza kuti vaKasukuwere vamiswe kuita candidate mugore rino ra2023. uko vaKasukuwere vachitaura vari kuti vakatsunga kana kuti vagadzirira kuuya munyika yeZimbabwe kuti vazoita chamutasvu-tasvu naEmmerson Mnangagwa vakatarisana uye vachirwidzana vatsigiri vebato reZANU PF pachena. Nyika yeZimbabwe yashungurudzika kwenguva yakareba zvichitevera kusatungamirira zvakanaka kwavaEmmerson Mnangagwa, izvo zvaita kuti vanhu vazhinji vave mavhenda pese pese, uye zvaita kuti vashandi vehurumende vanonge svosve nemuromo. Mhuri yeZimbabwe iri kushungurudzika pamwe chete nekuchema nekuvhundudzirwa kuri kuitwa vanhu munyika yeZimbabwe, zvikuru sei kuburikidza nebato reFAZ iyo iri kuti ichange ichiona mumwe nemumwe kuti avhota sei. Asi mhuri yeZimbabwe inokurudzirwa kuti hakuna anenge achikuona musi wesarudzo, sezvo bato reCitizens Coalition for Change richaisa maagents pamapolling station ose akatekeshera nenyika, izvo zvichamisa bato reFAZ kunge richiita nhambe-tambe nevhoti yavanhu kubva pakuvhota kusvika pakuverengwa uye pakududzirwa kwezvinenge zvabuda musarudzo. Tiri kuti bato reCitizens Coalition for Change rakanangana nekuunza budiriro munyika yeZimbabwe muzvikoro, mune zvedzidzo, muzvipatara zvinova zveutano, mumamining, mune zvemigodhi uye muindustry pachayo, mukugadzirwa kwezvinhu munyika yeZimbabwe, uye mune zvose zvinoita kuti budiriro yeupfumi ivepo, zvinosanganisira agriculture kana kuti zvekurima nezvimwe zvakatsaukana-tsaukana. Handei munhu wose, mwana wese, tinovhotera Advocate Nelson Chamisa, tonovhotera MP wavo, tonovhotera makanzura avo kuti tive nedevelopment ine chirevo munyika yeZimbabwe.